Church of Christ. Good morning, everyone. Makadi, I hope mwari vari kuchengetai wherever you are. I have a quick video I want to do. I want to show you some of the things I have observed ku congregation kwanda kupindira. Here I've got my Bible, my notebook, nerimwe bepa randoda kutaura nezvaro. Now, let's move quickly because ndichaedza kuti video ine iwe as short as possible. Now, pabepa randoda kutaura nezvaro rinori. This is a system yandakaonawo, a Bible class system inoshandiswa pa congregation pandaa kupindira. Now, this Bible class system, it's something chakuti ndoda kuti vamwe mukainzwa handizive kwamuri kuti munopindira kupi. Vamwe vari kuteerera vari ku South Africa, vamwe are watching this video vari ku Zimbabwe, vamwe handizive kwamuri. Wherever you are, I thought maybe mukanzwa izvi it might be something chakuti munotonzwawo moti izvi ndazvifarira, or izvi tichazviita kwedu, or even kana pasina hapo kuti tichazviita kwedu, just kungo uplift kwawo, kungonzwa kuti kumwewo I wonder kuti kudzimwe nzvimbo vanhu vanoita sei. So based on the congregation yandakupindira, what they do is that each Sunday you get given bepa randinaro iri. Every Sunday you get bepa rakafanana neiri. Bepa iri rinopiwa munhu wese anogona kunyora nekuverenga. Angava baba, amai, muyuthi, angava mukomana, musikana, sekuru, ambuya, everyone anogona kunyora nekuverenga gets bepa randakabata rinori. So this paper manje rine mibvunzo yarinaro. Question number 1 kudzika muri kuona ma questions esaya kusvika ku question number 37. So iroro ndo rakanzi week 28. So this system so far, this particular lesson yapa week 28, and week 28 pane 37 questions dzichashandiswa kutangisa Bible class, to start the Bible class. So what they do is you get this, and during the week uri kumba I'll give you a sample yekuti ma questions achina akamira sei uyezve kuti anoanswa sei. But allow me to say, during the week while you are at home, whether it's Monday kana kuti pa weekend kana musi weFriday kana manheru, pawada iwo you're free to answer pawada, but you must answer all of the questions. Until rinorinda tirine 37 questions, you must answer mukristu wese all of the questions anopindura. So wapindura kudaro manje zvinozoitika ndezvekuti come Sunday paunopinda kuchechi Sunday, vanomira vanhu vese vauya, vaona kuti right munhu wese auya, munhu wese agara, everyone will participate. Hakuna asinga participate because vanotofamba row by row, bench by bench, kutoti baba sibanda taakutanga nemi tobva taenda apa namai sibanda todzika tichienda apa na next person. Wofamba nemunhu wese munhu wese achiansa. Our congregation tiri around 20 thereabout. So sometimes depending ne Sunday achona togona kana kuti tiri 15 or 19 or whatever, which means pa 37 questions everyone kazhinji kachona achapindura 2 ma questions. Now iza hazvinzi sumudzai maoko kana unzi chi. What they do is they just start with question number 1 ekutangira pana uyu, and then we go around, and then kana vanhu vapera ma questions achiripo, we continue until ma questions apera. And then when ma questions apera, mufundisi vozotanga ku explain zviri ma chapters ayaya, ende pavano explain hapana ari kushamisika, hapana anotanza ndambozvinzwa nekuti unenge wakatoverenga ma chapters iwawo. They could be, you can cover 4 chapters or 2 chapters or 3 chapters or mogona kufocus on a specific theme or whatever chamuruda kufocus on, but vanhu vanenge vachitaurwa nawo understand zviri kutaurwa, because not only did they read, but they also engaged in the verses by answering my questions. So panozotaurwa zvinhu hazizokuitire zvinyowani. Panozonzi pana ane mubvunzo here, mibvunzo inozobvunzwa inenge ine udzamu, because vanhu munenge muchiti pana ndiri kumba ndakasanga nequestion iyi, and zvakabva zvandipa kuti ndifunge kuti does that mean kuti zvinodai kana zvinodai, and then wowana answer
ine udzamu kubva pamubvunzo ine udzamu. So it's a system yandangotiwo vanhu vanzwe. Let me give you an example ndichiconcluda yekuti mamwe maquestions acho anenge akamira sei uyezve anoanswa sei. Ndangoenda paquestion number 8 apapa randomly. Describe the speech behavior of the ungodly. Proverbs 16 verse 27 to 30. Antika ndozvapiwa panapa pa question number 8. Hanzi describe the speech behavior of the ungodly. And then tobva tapiwa verse rekushandisa, verses ekushandisa. So you don't answer this challenge kubva musoro mako. You answer it based on verses aunenge wapiwa. Each question ine verse aunopiwa kuti answer yako ngaibve pa book rakati, chapter yakati, verse yakati. Which means kana waona mubvunzo, you come back to your Bible, you go ikoko, you read, you understand, and then you answer panapa based on the verse kunoku kuBible. So apapa handitapiwa Proverbs, wovhura Proverbs yacho woenda papo paverse pari kutaurwa, you come back and then you answer kuti vana ungodly vari kutaurwa vakamira sei, and then iwewe unozvita uri kumba Sunday sati yasvika woanza zvese questions aya because you don't know kuti line parichatanga kufamba rekuti vanhu pindurai. You don't know kuti iwewe uchamharira pamubvunzo upi, and most of the times uchamhara pa two different questions, and unofanira kunge uchiansa kubva pabepa rako iri. Saka it's a system inoengages everyone. Every person anogona kunyora nekuverenga. Hazvina basa kuti i-19-year-old kana kuti i-60-year-old kana kuti i-55-year-old. Munhu wese anenge akagara nema-answers ake achi-engage. Tapedza kuzodaro ndozvandambotaura mumashure paya ndichiti mufundisi wozoti right, takuendera mberi on zvinhu zvamava muchibvunzwa zviya muchidai, votanga kuchidzidzisa further Bible class yopera, mopiwa mamwe mapepa zvekare next week. Ukaona uri munhu anoti week number 1 unoti ndakangana kunyora, week number 2 oti ndarisiya kumba, week number 3 I want to believe kuti pane paunosvika pakunyara wozonoti rega nditiwo zviri kuita vamwe. Now I'm not saying this system can be applied everywhere, but I was just interested and fascinated pandakaionawo system iyoyo ndo inoshandiswa kucongregation kwandakupindira. I hope zvainspirewo vamwe or for those vanoda kuziva kuti mamwe machurches of Christ anoita sei. I hope madzidzawo 1 or 2 things. May God bless you wherever you are. Ndo zvega zvandachida kutaura.